Ina ndisikurandira vana vake. Iye yakatokufonera ini. Nyaya kumapurisa itori kumapurisa izvo. Ndiyakuya futi kundimagarira futi. Chikaranga pangu ndikutsvaka. Chinotaura chichiti maya vanyore list rechi remwana varikuita pasina baba. Paine chi paine baba varisei. Ndakafonerwa nevanhu vaigarisana nauyu. Tikanzi nhai munoda here kuti muzotora hama yenyu yafa. Mushure munge handazi vangu apa vanhu namba dzangu. Ndiri kuHarare ndakaenda kunonzi Kroyi kusango vanogara pavaigara hakuna kana adresi. Ndaidirectwa nevanhu vakandidirecta kuti nditange ndisvike panhu pavanogara vanhu. Baba vana ava munogara nhasi apa. Mwana wako murume wako ari kupa akampa vana. Akampa vana ari kuDharuri akasiyana naye. Pakarohwa mwana uyu ukaendesa kupfuma. Pakarohwa ndakaendesa ikoko. Uyu mudiki. Yakaenda ikoko baba wake. Ndobva wazoita sei pfuma yachienda ikoko? Vakati papfuma iyi yauya tichasvedza hamba dzenyu tizoona kuti tinoikovana sei. Yakazodzoka here? Haina. For the purpose of tracking and recovering your stolen mobile phone handset, LK Cellular Connect Zimbabwe is here to put back a smile on your face. To enhance mobile phone device recovery efforts in Zimbabwe and deter the user of stolen cell phones, all you need to do is to find your IMEI number on any phone by dialing *#06# and store the 15-digit number somewhere safe. When your phone is stolen, notify the police with your IMEI 15-digit code, then bring the police report to LK Cellular Connect Zimbabwe. Tracking locally and internationally is our everyday business. Remember, for only $1, we can keep safe your IMEI in our state-of-the-art system by registering in advance your mobile devices with LK Cellular Connect Zimbabwe via our website. For more info, call our help desk at LK Cellular Connect Zimbabwe. Our business is to combat smartphone theft in Zimbabwe. Chinokonzera kuti vanhu vari kuna mambo kuda kuti zvinhu zvavo zvigare zvakanaka vabve pakupesana varambe vari pakuwindana. Ende zvose zvamunoona panyika zvinopfuura chakanaka kuita zvakanaka zvamunoona. Tinonyaya kunwa zvinodhaka zvinokonzera kuti nyika iparare mutoriwo. Siyai zvinodhaka, nonyaya kuabhusha vana nokurodza vana vachiri vana vadiki nokuroora futi muchiri vadiki. Ndosaka muchiona tichitaura nyaya yenhanganogota. Nguva zhinji amai venyika vanogara vachitaura nyaya yenhanganogota kuda kuti vari kumutsiridza chinyakare chedu chakare kuti ngatiteedzei nhanganogota. Saka in short, regai tipinde munyaya dzatavinga dzinotimanikidza pasi pezuva dzinotidzi. Tikei nyaya yacho. Tendenya gwaya. Tendenya gwaya. Tendenya gwaya. Kuze tichimu nomwana. Ndadada tira mambo undipe vana vangu. Taura tinzi muno. Abantu vakamanga. Nimakamanga muno. Taura. Ndakakamanga nani. Ombera kwa maburi. Kwa mani na yangu kama nenda hivi. Ndaitoa ndenya kwa kuna. Mauzeka kuti amai ndikuda vana vangu. Amai ndikuda vana vangu. Amai ndikuda vana vangu. Zvatondishamisa nematombo kuti mukwasha uyu anga achindishedzerawo kuti kunoku ende kuti ndafarawo kuti ndasvikawo kuno kwaNyamaropa kwandandire shunge kuti ndisvike
Mukwasha uyu andina kana zvakawanda zvandingatsanangura iye ndiye angatsanangura mhosva yake kuti azomangarira inini chii nokuti vakanetsana nemudzimai wake uyu anorwara uyu ano akastroka. Saka vatosvitsana kumapurisa uko. Mukwasha ndiye akandifonera ine amaita netsana nekondisheni nemwana. Mapurisa akutofona zvika madi kumbotora mwana munyaradzi kusvikira mabhipi acho yadzikama kusvikira agona kuti afambe. Ndikutonetsana nemhuri iyoyo nevana ivavo kuti ndoichengeta sei. Vachisvika mhuri sabhuku akauya akaona mhuri nemamiriro azvo azvakaita akatora vana akaendesa kuchikoro. Sabhuku akati tichaona kuti Mukwasha achava sei. Svondo rapera ndava takatonzwa mashoko yakutoyanzi Mukwasha yatuma shoko kuti hanzi kunga kunobvisa mombe 2 dzekuroora chichi paweekend yapfuura iyi. Afonera muramu wacho aripo panapa. Tikatotasira kuti vaenzi vari kuuya. Titoona mupurisa atosvika maoko achifinya Nyamaropa. Azomasungwa kudaro. Kondasungwa nemhosva yekwe. Inini kana kumba kwomukwasha ane vana 3 nemwana wangu handikuzive. Akatotora umwe mwana wake akatora akaenda naye ari pasi pemakore amene kuti zvinobvumirwa here. Handina kana kuenda kumangara. Ndiri kurwisana nemusikana uyo afambe haite se ane zvivana zvimatwinzi. Ndozvaarurwisa futi kuti atore izvozvo futi. Saka ameno nematombo. Ine handisi kurambira vana vake. Iye yakatokufonera ini. Nyaya kumapurisa itori kumapurisa izvo. Ndiye akuya futi kundimagarira futi. Ndiri kushupika nevana chekudya kuchikoro. Ndine murwere. Amen. Arwarira kumba kwake anokurwarira kumba kwangu. Alright. Amen. Hanzvadzi yake iri muno ndiye akaenda kumba kwake. Achino tiatore hanzvadzi yacho vanetsana kumba kwacho. Ari muno pamwe ndiye akagonotsanangura masvikiro yakaita nekuona upenyu wacho wanga uri. Yatezvara. Hanzvadzi yake kuyachana. Gloria mzalini na mwali kweli. Mfuya unapata. Uya munhu wamwari. Chomba ikuti. Muramu wake ari kuti. Aripo. Gauye. Shedzereo Karen. Karen. Shwa. Aripo. Vana zombo sara kwani. Saka munhu wokumpa mwana. Na iye. Zvara. Vana vari kuti vanatezvara. Varipo panze. Ngavauye. Uyai. Vana vacho vainawo. Next unasema next time kuna mmoja. Papa. Gara hii pa page. Pano tata kutoka. Murugenda chikore vana? Babonyu vari munovaziva? Vasi babonyera? Vakakumbuka vana amai muruku amai vana vari Ndoda mtu kufanya mpaka Astroka. ndo anofamba nongwe ngave kuno Napenda kana upinda. ndibatsire mwana wandasunga waba murumano data zvake murumano Oda mbele. Hii momba nenda kudaba. Vana 3 umwe akatotora dharata ndinochengeta kumba unofuna amai ake. Asara ndavaviri umwe wacho ndakatoshungurudza amai acho kuramba achikungoti mwana wangu akatotorwa ane 13. Vana kusudi kudai side ya basi. Nokwana. Mabaku. Ukaita vana vangani nemurume? 3. Wakabvire kumurume? Kushungurudza. Aida. Kana kumba hawi. Ane girlfriend ane chirongwa chigara. Atova nemwana mukadzi wacho.
Wakuse Zimbabwean? I'm not sure. Manari home 3, home 2. What organization? I got to Akabva Male. Why not you know what? Como Zimbabwean? Zimbabwe. Numa kore mangani? Ndiyabona. Tisati tafamba munyaya, tisati tataura zvawanda wadziona. Ndati wadziona wewe. Amenza nini Panopera sei sababa nini? Mama. Ini sababa mwana. Mama ni wangu. Wanondiziva. Tunaka na kundiziva. Chikunju changu ni kutaura kwamene. Mungu ndinapotsi changu. Kushitsi. Chishungu pasi pemoyo. Mama wangu kundiziva. Chungu zangu ni wana wangu wanadai mtu wao. Wana wangu wanadai mtu wao. Mungu Mungu matimu mbizwa nimechete na ndio. Ndio kweli kula. Ndio wana wangu. Wanadai. Mimi wangu. Nishimtoa na yeye ni baba mtiki. Yeye ndio tufanya ni zira yao chache. Yeye akasikia pana tisha wangu. Tezora wakaita sei? Kana tika kitabu chakatezara. Kitabu chakachibaba wakatizara. Ndika. Ibi ndechibvunzo zvitsoka zvingosworoera. Pakuno sunda pfuma inotodzera kuti sei? Haina kuenda. Mari yemberi inobviswa kuti watezara. Atezara ndoona kuti chiduda mari yangu ichi inoita kuti atezara kuti mari yangu yemberi. Mari yangu yemberi. Kuti yatsvakira kune atizvinopa chidisiramu ndotera kuna atizviramu. Saka ndopata bvunzo kuti pane zvinhu zvakamusharuno zvakamira sei. Hazvina atizvara ichi. Saka unoda kuroora kupi kune uyu. Tine vana vakura. Mai vangu havonge kutukana kana kutadzirana. Hakuna musha usingarovani. Zviripo varume tese kunotsvaga kunorovhima. Asi hazvisviki kumba. Saka ivo mai vine vachitaura nava. Ndakataura navo nguva zhinji. Mamai hongu zviri kuitika zvakaitika. Asi ndinoda imweni nevana venyu ngemunyu pamwe chete mugare pamwe chete. Ndochichemo chandikungonhamu chaicho huru yazosvika kuti ndizosvika pakuti uyu azoziva kuti atezvara vake ndivavo. Uyu zvichireva kuti haana atezvara. Kuseri kwatanga tichiona kusina. Kusina kwakaenda atezvara chimubvuri. Isikana ari padzinga wake kuti ndiane mhanzvadzi yacho. Munina uyu. Munina? Ndiane mwana mugenga. Ndinofundira kusera. Ndiraipa. Ndiane mako. Uyu ari kutanga. Uyu aigarisana nemukomana. Aigarisana nemukomana. Zvazvinoda kusinditaure zvandinotaura kuti hachakama kubatikana. But mwaya kutaura nei. Ndinenge yapedza nyaya nadzo. Saka ndinoda kuti chokwadi pasi pemunhu. Ite chokuti akatora mukoma wako rei. Uyu akatora mukoma wangu 2011. Atora mukoma wangu ndobva aema kubva anogara ini nansisipo ndandaenda kwandakaenda ndoba ndakanzwa kuti kune vanhu vauya vachida kuzivisa kuti sisi kune mwana wedu. Iye anonzi anga aripo pakuuya kwavo vakaita vanhu
vakati isusu tichadzoka kunoroora kuenda ekubva vaenda uya haana kutouya aitonzi anga ane nhumbu panguva yacho takatozotanga kumuona ane mwana ane 8 months zvadaro auya vakagara ndobva vagarisana vakana vakati kana vakagarisana pfuma inouya handiti kana ichinge vauya isusu amai vangu nababa vangu vakasiyana kana vachinge vauya kuwasha inongoenda sekuenda kwakaita yangu inini ndakamikiswa nomwana munhu baba vangu mombe dzakauya sekuru vangu kana sekuru vangu vari mumoba vakatora mombe vakaenda kuna baba vangu vakanosiya mombe idzodzo. Sekuru uya Chobaifulo At Ratho Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Ratho Science. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Ratho Science, tried and tested. Baba wana awaru munundale nasi mwana wako murume wako akampa vana akampa vana ari kudarwe akasiyana naye pakarohwa mwana uyu ukaendesa kupfuma pakaro ndakaendesa ikoko uyu mbiki yakaenda ikoko baba wake ndibvo wazoita sepfuma yachienda ikoko vakati iwo pafuma iyi yauya tishashedza hamba dzenyu tizoona kuti tinoikovana sei yakazodzoka here haina wakarorewa here kwete right ndichaenda ndichaputsa tauti utenda baba mukuru hozi wauya tsika dzechivanhu nedzedu chaidzi tisima custodian tisinogadzira nyaya idzi nda kuti iendere mberi ino wakabereka vana vangani vaviri iye ndiye mukuru achitisira vari 2 wati wakaendesa pfuma kumukwasha wako hauna chawakapiwa hapana iye mwana wako paakaroriwa hauna chawakapiwa hapana ko uyu baba wake vari ku uyu ndiani uyu mwana kuti akaenda kumuzarabani saka ndiye akaenda kunotora uyu kumba kwake ndiye akaona upenyu hwacho ngoyu ndiye vakangokura uraenda zvese saka vanhu vako vasikana ndakudzoka kwauri tangonzwa asaona kunzwa saka tiri kuti kudii nenyaya mambo baba hatikwanisi kuti nyaya ndikaipedze ndiri kutadza kuimani izoda kutaura pai kuti kurasika kuzoredzana kudanga dzinokandana nyanga iya kuziva kuti ava ndivo baba vabereka saka ini ndikufamba kwandaita ina kuchete chete yeupenyu ngwararina mubaini avo nevana izvi zvese zvikwidzi zvakaitika zvinhu zvikaba kuti tichitaura kuti isusu kuende kumusha chikaranga mai kana vachitiwa simudzaidzwi baba muri kuzerezera chikaranga pangu nekumusha chinotaura chichiti mai havanyore listi rechi remwana vari vega pasina baba kati vainechi vaina baba vari sere achitika uyu tichimubata uyu takatomuita musungwa sai ndichatongodzika kurichi nyanyawa yakaita sai maita sei ndotituma zvino zvisa yakaita sei isiri gavamwedzi iri nhau iyoyo yakakwana sekutaura kwamune maitachi nememe ndipo $20 pano pata
Iwe Panokwatira ana kukura marupe. Kuti wana yasa. Zipe 25. Mwana mwasipo alipi? Alikumza una mai na baba. Akura zvakadi. Kuita form 2. Yasipo. Ane 14 minutes. Unotokwanisa 14 minutes. Isingamuziva. Atiromuziva. Amai vacho vakatombo dona nestroke yekutanga yakatomudzokerera futi nekunorohwa kwakazoitwa futi yapo. Yabva yamudzokera. Aita sokuti ndochengetera mwana wangu here naamwene. Inobira kuchambwa kana kuchambwa. Kuda kuti rafti ava kuti ndinopa kuti amai vacho vachengetwe. Iye amai vacho vari vapenyu. Ndikangorwara anongofa kauzotora vana. Right. Ndakudzoka panyaya yenyu. Zvinhu zvese zvamurikutaura menzi chinowani. Asi zvese zvakarasika. Ndosaka ndakutambisa $20 zvakubvisira murume wakuti pawati wewe pfuma inofanira kunge ichienda nate zvangu hazvitaurwe newe chikonzero wananga ambuya humure waonera ambuya iwewe chikonzero waona kana shedza vanhu vesapa ndachedza ndichiti uya auya we atonze kuti mwana wake uyu zvaakafeva sekutaura kwao kuita iwewe unoti pfuma yakafamba sei uyu ndobva ati pfuma payakauya ikasvika mandiri pamwana uyu ndakatora ndikaenda kupa mukuwasha mukuwasha akati ndichashedza adzimai vanhu zvinova ndizvozvo zvichida kuti uyu paakaenda nepfuma achinopa mukuwasha wake aifanira ati achisvika nepfuma ibva ababa hamuchadzokera chiraraihana Gaititume nhume kunomubvana wenyu uda akauya nohama dzake adzimai mauya nyaya yepa Dr. Kushedza ipfuma yauya kana yanga iri $20 $20 right baba sababa aibvisa dhora wapedza wobva no izvi madzimai maona zvandaitira zvekuti ine handina kuroora panyaya iko ndokuti ndakutuma dombo izvezvi so zvinhu zvichifanira kubata imi mari yendainaki ndiri kutuma dombo wawe kumba kusvika kumba kwovadzimai kuti dombo kutora mari wedzi kumba kukusha tezvako akatambira pfuma zvaita sei zvatopera zvakaita sei zvakadai pasina dambudziko so ukatarisana nhasi vana havaiti rugare nokuti pfuma kwaipinda haisi pfuma nonzira yakaita sei yakanaka zvinova nhasi zvawaya nazvo kuti zviri total 100% wrong. Hakuna mwana anoenda kuna baba vake asati akwanisa 18 years. Mwana anogara pana amai nababa asi nyaya iko ndekuti kana kuri kwokuti kuwirirana pasina zvikwanisiro munotaurana kwete kubhinyavhura mwana hakuna kuti mwakanaka. Saka kana muchibhinyavhura vana zvazvinoita mazuva epanyika aita mashoko ende zvinoreva kuti kana munhu akaita chirema achirarama neurema haasina kodzero panyika. Benzi chero rinorwara nebrain rine kodzero dzaro panyika chero akaita sei munhu wese ari panyika munhu anodiwa naMwari. Mukatarisa nguva yapera mutungamiri wenyika maiona here vachipa vanorarama neurema motikari sei vaivapa vakaona kuti vanhu vakakodzera vakungofanana nezvo. Saka imimi manje muno problem hatina chati chatombobvunzawo chokutanga takaimba nogasa nyaya dzenyu dzese kugasa nyaya ndepekuti unoziva kuti nyaya nyanga isinganetse sekuru varipo uyu sekuru ari push ari apa sekuru ari anga ari maidhira naye kusvika nyaya yasvika bhoko kana uchitamba zvafta so unofanira kuda bhoko ende tu haifana kukwirira mbuya kuti achitino uya mutipe vana vangu but zvaita zvakanaka nokuti mauya nokuti mamusingazivi. Saka ndozvokuti imwe nyaya saka muchiona vamwe vanhu vachiti musha yese hakuna musha usina munhu. Ndosaka muchiona achiti kana munhu akafa asiri chiza ana amai nababa mwana akahura mwana wake kutiwewe ndiyotema ropa mwana wani uye anokodzera kuti zvavana ava kana vakafa nokuti vana vake ndiye akava zvavo zvinoitika izvi but imimi manje wanza vari wrong ndo pamatadza nyaya dzedu dzokai back but hamuchadzokera back takutokudzai zvekuita munhukutanzuziva. Saka chakutanga wadzokera back woenda kune wakutuma vakuru vasara kumusha wabva kuti
Inyanga. Pamutari manikalezi. Waita zvakanaka wabva kunyanga kumanikalezi. Asi tangu wadzokera unovaudza zvakanaka. 2 1 ava nako yakwavaita kuya kudari kwakukwezaa munofanira mabhadhara mari yavo kudari muwadzorera 2 pamwe pacho pada kungokutaura ndiwati mwana ari kuatindosvikoro asi kuti muuye naye mbonyararayo asi kuti muuye naye asi uda kuti imwe nguva so munofanira kungodhiraivha kuya naye mutu sinzi atindosvikoro takuya naye kuti mumuite se umuone ogara 4 days kana 5 days odzokera chikoro muzogara kuti upenyu unotangira papi because muri if you are in this book munofanira kuenda mukati mbatya munokuerenga mbatya bhaibheri ukariverenga so ukavhura mukati nokutaura zvamunoverenga saka ini uyu manje zvo zvamuta kana akataura kuti hazvishanda wozokati nembomira akona unachauziganekutaura saka tikutaura zviri iye mazwi ataurwa nandandisenzana mazwi ataurwa nokuyu ende ndika unoziva kuti mukutaura kwatinozoita panapa kunokodzera rufu sei chikodzera rufu uri kuona kusiroka kufamba kubva pakuya so achiuya kudari so zvikaoma chimunhu ndinonokirwa nekutaura ndine mazuva anoda kutaura ari kundibvadza anondibata pamusoro peuyo ari kuchita mukwasha. Ini ndakafonerwa nemaneiba vanhu vaigara nehanzvadzi yangu neuyo ari kuchita mukwasha. Ini neuyo tinosangana kuna amai apa ndakafonerwa nevanhu vaigarisana nauyo zvikanzi nhai munoda here kuti muzotora hama yenyu yafa mushure mokunge hanzvadzi yangu apa vanhu nhamba dzangu ini ndiri kuharare ndakaenda kunonzi Kroi kusango kwavanogara pavaigara hakuna kana adresi ndaidirectwa nevanhu vakandidirecta kuti nditange ndisvike panhu pavanogara vanhu. Ndakasvika ndakaona hanzvadzi yangu ari ega ndikamubvunza kuti ko murume wako ari kupi. Murume wacho ndiye akanga andidirecta kusvika pamba achinditi nopazwe panogara vanhu vaendai apa kutange kutomuona ndinhasi kumuona pandikamuona ipapo ndiko kekutanga ndisingazoti ndiye murume wahanzvadzi yangu. Ndakaenda akandidirecta kuti enda munotsvaga paanoshanda nepapa. Ndakasvika panhu paanoshanda munhu akauya kunondiudza kuti munhu uyu haako akandiudza nepakaburisuka kadai kuti munhu wamukutsvaga kana pahako asi vanhu vakanga vandiudza kuti arimo atopinda manje but ini semunhu andisikatsvagei ndaida kuona hanzvadzi yangu ndakaramba ndichivara kuti ndione kuti hanzvadzi yangu ari pakaita sei. Ndakadzoka ndikamuti kwewe uri wega panapa ko mwana mukomana akanga ariona grade 7. Ndakaenda kunotsvaga kwangu nemwana mukomana ndikamuti ndauya ini ndini sekuru wako nhengi wakambondiri ndakati ndokumbirawo kuti uye kumba tiende tese kumba unodii na mama wako nditaurirewe. Mwana akanditi ende ndogarisa bhasikoro. Mwana haana kuteera akabva agara ariko mashoko akazitevera kubva kuna hanzvadzi yangu ndekuti mwana akanga audzwa kuti ukaenda kuna vanhu vavaroda kukuba nekuti ndaiva nemumwe mukoma wangu futi mwana womukoma wamai vangu vandaiva naye ipapo. Kati vanhu vavaroda kukuba mwana wehanzvadzi yangu uyu inini. Tabva ipapo vanhu vakandiudza vakati nhai baba imi iye hanzvadzi yenyu iyi ichigara pamba panapa munoziva here kuti akaremara. Zvaakaremara munhu haana zvaanokwanisa kuita tisu tinomubatsira kuti awane panomwa mvura awane chikafu awane chekupfeka chinopfekwa nevana tisu tinodii tinomubatsira. Hanzvadzi yenyu iyi ndakamuwana ari kunext door panga akagara pamba pakaita pagomo pane matombo aifamba kubva kumba kwake kuti aendeko tinotochaenda kumutsva kuti tumupe chikafu kati anouya tomupa chikafu nomutidzokera murume wako asitaita sei asi auya. Zvino nhasi zvamauya mimi makasangana nehanzvadzi yenyu muchaiwana afa nokuti isu tichapedza takuja kumupa chikafu. Inini ndakafonera amai ndiri ikoko ndakati amai ndo nyaya iri kuno ndakudzonza hanzvadzi yako muchamuona afa but condition yaari mapicture aripo zvaakanga ari nezvaari izvezvi makazviona changamire chero imimi misodzi inobuda zvamunoona amai vangu vari kuchema kudai misodzi inobuda nezvaitwa hanzvadzi yangu nemurume uyu zvokuti zvichida ndaifanira ndikapara mhosva dai tikasangana nababa izvo pamwe dai ndiri kujeri tavakandiita kuno totenda mwari vakaita kuti tisasanganisana tazosangana nekuda kwedari. Nhasi changamire hanzvadzi yangu ndaudza amai vakanditi aiwe ndouri kuko ndouri kuona zvazviri. Ndakamubvunza ndikati unoda here kuenda kuna amai akandirambira kuuya kuna amai akati arega ndimboshinga
ndakati ora ichisara asi iwe kana wasara zvinenge zvichinetsa unongochita sei unongochirima ndakazofonerwa futi nemapurisa inini zvikanzi hanzvadzi yako ari pano nenyaya yekuti akarohwa nemurume wake saka imi muri kuteera mugone kutora hama yenyu iye akaremara muda kuti ararame sei ndakafonera futi amai ndikati amai ndo nyaya yako futi ukwanzi munhu uyo arohwa nechi nemurume nyaya iyo itoriko kumapurisa handichazva station inonzi police station ndikati amai kana zvichikwanisika mari yebhazi ndinayo inini ngatora sisi ariko kukureva uyu handika atore mumwe wake ndinovapa mari yebhazi vakuirevetese vauyeiko mwana uyu arapa uyu ndo mawiri akaita kumba kuti azotanga kurapiswa futi asi ndisati ndasvika kwese ikoko uyu mwana wabva akastroka akatombouya kumba akatanga kurapiswa chitisoma exercise akateera murume wacho inda yakuhara nakandisipo akateera akati ndayakuzotora mhuri yangu semawiri ari kuita iwaya ndayakuzotora mhuri yangu zvikanzi mhuri yako uri kuziva kuti mudzimai wako akurapiswa ane maexercise yaanoitiswa ane mishonga yaanofanira kunge ainayo munozozvikwanisa here imi baba munofanira kunge muchienda wokuchi kana kubasa kunotsvagira mhuri iyi kuti ichi akati ndokwanisa kuenda kunodii kunogara nemudzimai wangu akaenda naye pakapera mapiritsi iwayo pakapera maexercise yayo ndo pazvakaguma avo amai vakatombostroka mumashure make amai vangu vanofamba vanoita zvese vakarapwa vakaitiswa maexercise vakarapwa but hazvina kuwatsika kuitika pana uyu amai ndo vaifanira kuva akatadza kupora nekuda kweage but uyu ndiye atadza kupora nekuti akatadza kurapiswa nemurume wake achimushungurudza chinhu chakaita kuti uyu astroke inyaya yemwana wake mwana wati kutaura kuti ari form 2 achingotanga grade 1 akabva aendeswa kwamutare musha kwavo varume vasina kuwirirana nemukadzi mwana kubva ari grade 1 kusvika izvezvi amai ava antovaudzwa vakafa mwana uyo kana paakazouya naye mushure mekunge akuramba achifonera nemurume uyu pavakauya naye vakauya naye murume wake aine mwana one day akamugarira kuti ona amai wako tiende izvezvi paholiday unonzi mwana ndakumirira kuti uone amai wako ukangopedza kuvaona toenda izvezvi baba ava kuti chokwadi dai mwari avaregerera ndatenda zvamutangamira tinorambotaura way forward dzatikuona totaura newe semunhu mukuru watumwa zvazotaura tuno 54 years chii mwana aisi hama yangu ishamwari kutamba nayo aisi hama yavakuitira mavo no zvinobata kati tinoda kutaura chiti iye nyange isiri hama but iye hama nhasi tiri kuti isusu zvakanaka kuti zvinhu zvisvike pakitsa patasvika apa kuti zvimire zvakanaka iwe ndwandotaura newe pane vana vangani ande judgment ukaboita mumwe murume ikawo ndiye murume wekutanga right mombe panoda mombe 3 dzedanga 2 yeumai yemasungiro 5 rusambo kana makusungira makapiwa hamuna 2500 USD right chikuenda mberi nyaya iriko ndeyekuti zvinhu zvese tisvike patinozosvika pokuti tawirirana tafanira chete kana tachaji hazvina kureva kuti atiendai mutora zvikutumire nazvo tareva kuti endai mutora zvinobatika muya nazvo munomudare kwete mukuru munomudare muya nazvo dare momberi munoita 350 muya nazvo zvinobatika tochiudzai mafambiro anofanira kunge ichita tichiita holiday ikakwana ezvo mwana ari kuenda kuchikoro holiday ikakwana mwana ngawe aona amai vake zvomwedzi weshe kusvika kuchikoro zvavo akakumbomonita aishimudare nekuti kana vanhu vauya vakaomerwa sekutaura nevana vana havana kwavari kuenda vanogara pana amai vavo nazvavavo ende vana vanogara pakasununga ende vana hamuramidzi kundokura muchigara navo asi tangai naiko zvakataka zvanga makwirirazvo zvisina zvamunhu zvamazosaka nazvo mari mazuva mataura anoreva kuti kutaurirana kuti kunanga amai vomureke hatina patinoenderera mberi kana kutaura dhizheni yatakupata kupedza muenda munorongeka musha kwenyu kuinyanga ikoko chikonzero tiri vanhu tese
kana tichitonga vanhu tofanira kuziva kuti tiri vanhu. Ende ukatarisa age yeushu ataura makonzo mazwe ataura ndakaenda kumukwasha kudhara toti kana pfuma iyo yauya kugara uzoona kuti hatina kana pfuma iyi taushedza kukwasha kudhara wedu muno mudare muno tomuti pfuma yakutambira iyi tobva tatidzorera pfuma kwedu kaita sei kuenda nokutauna kuroora. Dismiss next case.